Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndava ne good news. Kana une business raunoita, mborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertisa mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munodziwana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right guys, latest story of today iri kuti pane mukadzi ngangoti vanhu vamwe vedu vemunzira nasisi vemunzira vanotengesa miviri yavo. Right, zvaita ndezvekuti pane mukadzi wekuzhombe ndofunga vanga vashaya bhesi saka vashaya bhesi kudaro yeti mari vanenge vachiita vachida, saka vakabva vapinda musango vakati ndetinoita ngonopedza masports musango, but zvakazoitika ndezvekudai. So vari pakati pekuita bonde, musikana kana kuti mukadzi ari kunzi akazorumwa nenyoka musango imomomo. Saka mukadzi iyeye wekuzhombe akazorumwa nenyoka mushure mekunge vapinda musango vachida kuita kupedza masports musango. Saka ndonyaya iri kutenderera, ndonyaya iri kuitika kuzhombe. So the voice is now yours in the comment section kuti maionawo sei guys. And zviri kutoitika ndezvekuti hanzi sabhuku ekwarototaura kuti manje izvozvo zvatowanda zvechifambi zvekupinda mubhawa, nekuti hanzi last year kwakaita nzara, so hakuna chekudya. And inzvimbo ine goridhe zvekuti vari kungoenda kugoridhe manje vakungoteka advantage zvekuti hanzi vamwe vacho vakutozoshandira kana plate yesadza chaiko chaiko kana dhola. Saka pakaipa guys, ndonyaya iri kungotenderera. The voice is now yours in the comment section. Don't forget to subscribe. Ichingoti much salute kune vari kutipa support each and every day. Our channel is growing, tapinda 8,000 masubscribers. Ndongoti sando kwamuri, rudo rwenyu nesupport yenyu ndoiramba tichiita tichienda kumberi. Thank you.